Chipanda nyaya yako. Pamusoro ichangamire. Ini ndingati zuro masikati kumasikati sikati kuma 12 dzemasikati ndakabuda pamba pangu chibva ndaenda pambuya Marange anonzi mbuya mai mbuya Tipedzi. Ndandakakumbire zvimadhuramu zvekucheresa mvura ndichiwaka toilet pamba pangu. Saka ndakumbira kudaro ndakachishandisa chidhuramu zviya chibva ndakasisa waivaka toilet nebamunini angu rupini. Ndapedza zvidhina zvandanga ndichida kuti chizosimudzwa kudai ndakaona zviri hazvisati zvapera kutsva. Chibva ndati ah mbuya chidhuramu chenyu ndopokudzoserai ndozotora kana ndakudini kana ndakuwakise chinyi ndakusimudze chinyi toilet yangu. Mbuya akati ah uya nechidhuramu chiya ndobva ndatora chidhuramu chiya bva ndadzosera kwambuya kuya kwambuya Marange. Mbuya Marange akati ah ndakutorera chimvura sezvo ichinetsa chitora rimwe dhuramu iri risingashandi ba ufanira chichere chinyi mvura kuitira kuti painenge yoda kushanda unenge udini uinayo. Ndopandakati ndiri kupedza kutaura nambuya Marange ndobva ndaona wanda tatiri. Saka ndati mukati mefenzi yani yambuya tati yambuya ai tiri kutoziva kuti tiende kwakune dhuramu riya kwaiwake chii kwaitombowakwe imwe imba kwakune dhuramu riya uyu wanda wakabva aramba achidini echinditarisa achiita kunge ari kundivhima ndichiziva nani nambuya aya ndakudzoka nambuya tatosimudze dhuramu mbuya vachiti chipinda mukati usimudze dhuramu ndiwo chidi kudini unditambidze kunze uende kodini uchienda ndobva ndatambidzana nambuya wanda wakaramba achinditsvaka echinditendera echinditarisa ndichisvika pageti paya wanda wakabva aenda kogwanura shamu yacho ndofunga shamu yacho makaiona achibva aya pageti pani pambuya Marange. Mbuya Marange ndo pakati ah iwe mira ipo pa ndoda kuzoti ude kudini ndobva pandakati munhu uruda kudini kundirova mbuya topedza ati wafunge mweya ndikati nyaya yasu handisi kuiziva nyaya yodondirora mbuya topedza obva ati yochimira mukati inini ndichiende kozwa kuti uruda umbodini ndopaakaenda paari mbuya topedza ndokuchiti inyaya yei ini ndakamuzwa itaura nambuya topedza iti azi wakatore munda mangu ndokuwakise toilet yake saka ndinoda kuti mabhara aakatakura ichiwakise toilet yake adzosere papi mumunda mangu pasina izvozvezvo ndichamurova ende pamba pake apadini hapagariki kana aenda kwamambo nhasi ngaaende zvinoda mambo ndinodini ndinobhadhara zvese woo e for sure mbuya Marange akabva ti yochimira kudini kubuda haruda aenda kuti hatisi kuziva kuti wakabva atore bhoto rake rekaso raanga adini raanga anosvika semunhu unosvite semunhu uri kumwa iwe chimira paakaenda kuMarange kuya kuenda konhingira kotenge doro kuti aenda kotenge doro rake here mbuya Marange ndobva wadini mbuya Marange bva achiti iwe chiende kumba ndobva ndatakura dhiramu rangu mandaenda kumba saka iye azi kundoona kuti kudzoka kwandaita ndasvika kwakupinde umba ndapinda umba wakatenga matora kwakudzoke kudzoke kumba kwake kuya kuya nekupi nekuti ndakati mbuya Marange akanda kama ndafonera baba baba akabva afonera ndichindi ashamuswa ndonyaya iri kunoku baba akati aini ndiri kunharira ngamhanye pamapurisa saka parakapedza kudaro iye akabva azodzoke kotenga matora wakatenga kotenga matora kodzoka ngeseri kwemba yangu yai ndiri kudonga nepawindo obva ataura namai ah indakadongora nepawindo ndikutarisa zvikanzi wapedza here zvikanzi handasiya ndapedzera nepambuya pacho paanga ari oye ari kumbodiko zvikanzi tatopedza yobva aseka nguva yandakati ndichidzoke kudai kuchiuya kuchinja kudai iye akabva atore madoro kuenda pani pamukoma ake ndopaimwire madoro pandakauya kunoku ndichiuya kunoku uchiuya kuripota nyaya yangu ndopakati handichatomurova chete pano apa haagari handi kutanga wakamboya neshamu akachidondiwa nemukadzi wake kutanga ndikazonunurwa ngenharaunda ndakati chii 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 makuseniseni achizoya futi nedemo murume wangu aripo ichisi mukabve panapa mungaita basa rekuti mimi madzishe anondipambire munda ngepangu panobva ndakagara pana hapana munhu akauya nedemo rake pamupangu papo saka ini handina rugare banaye izvi itori mhandu yangu kuti ndigare papangu ndikutotanga kuti murume wangu hapana ndo pane nyaya yangu ipapo papo. Ah, nyamasi uno uyu uyu wauya uyu maswena wauya kuti imimi arorai kwamakoni munodii asi atiri kuzvisusu tiri mukati menhau ndakakuwanda ndiye wandawo iyi ndobvunza wanda kuti ivhu ramazomoti mai waakatora Akatoreka zvakatoreka akanokura chanza pachuru vatirei chanza pachuru dai iwe range rikodii zvachaziva chozvata zvose ndaiti zvomukiri kwake kumba kanaka kupurasta asi ane paso pachuru basi pakanokwe tumapopichana Ndizvo here mangeni? Handisi kutora chikomba. Ini nebhura handina. Ah. Handina. Handisi kutora chikomba. Matinja ndizvo here zvamweni? Kwete. Iwe ndizvo wataura zvawataura zvati wakanunurira. Ndizvo zvandataura chaizvo kuti wakatora mavhu kudai. Paya pacho. Eh. Tikene tumavu shoma shoma. Tingagadzire nyaya kudai. Ndobvunza waya wotaurawo dzimwe dzakasiyana siyana makaisina ndaotaazvinatsobika tumavhu itotwo tumavhu twabva Handina kumbotora mavhu. Pachuru. Handina kana Yokuti maenzo wako ngopya. Ndiyo kuona chiro kuti mavhu pachuru. Eh, mwana. Nemwana. Usitokutora mavhu pachuru ega. Mwana wavo zvakatendera vakatendera kuti paruwanzi ndopakabva ndikotore mavhu obva aenda nawo kumba. Saka handichazivi kuti zvaari kupiwa zvacho zviro ipa. Pamusoro changamire. Wanda wakasvika here pana mai aya ari pambuya Tupezi? Aya. Right. Pamusoro changamire. Ah, ndaida kuti upindure zvinenge ndazvo. Handina kusvikapo. Makambotaudzana here nawo? Handina. Zvekuti tikadaidza mbuya Tupedzi anotitaurire kuti hauna kumbosvika awa ari pagedhi pambuya Tupedzi. Handina kumbotaura navo. Mbuya Tupedzi ndo ndakazotaura navo kunze. Ndiri kudaire foni yangu yanga yapinda pane kaboti kanobva pazotasika. Ndiri kudaire foni kudai so. Imimi ndimi mai Maponde. Eh. Mune here zvamakaona zvaiitika pakati paWanda namai Marangaya vari muyadhi mambuya Tupedzi? Ah, ndandisitoripo. Saka imimi mazi manga muchitarisa muri pawindo. Pane zvamakamboona, pane zvamakamboona panyaya iyi? Ivo ndo vari kuti vaitarisa vari pawindo ndichitaurire avo tino ivhu rakanokura. Alright. Saka hapana zvamuri kuziva. Hapana chandiri kumboziva. Alright. Saka imimi witness yenyu ndimbuya Tupedzi. Mbuya Tupedzi ndo witness yangu izvezvi kana muchitovada tivafonere. Witness yangu ndi Mbuya Tupedzi ndo wakatondinunura. Mbuya Tupedzi anotinunura zvizhinji zvinoitwa ngemurume wepamba pangu. Iwe Wanda wanokore hwivhu pachuru. Pamba pangu paziwa ngemwana waaya. Zvakakushatira. Ah, asi zvandishatira basi ndakanga ndongoti basi ndingotaura onini sabhuku. Wakataura here pane chawakaita here? Hapana ichi ndandatora ndandisati ndatomboya. Ah, ndati pane chawakaita here? Handina chandakaita. Saka imimi mukazi alright. Ndaide kuti inini nditi pamweni tingatenderera uyu aine pfungwa uyu, ngekuti maonero angu uyu semunhu uri kutaura ngeivhu rechanza une zvaakususpecta. Uri kufungei ngechanza chevhu rakatorwe pachuru iwowe? Inini inini mafungiro anoda ndokuita basi ndangoti nharaunda izive kuti ndo zviripo kuitira chamangwana. Uyu nyaya yake yechivhu rechanza wanga asati aimangarwa, wanga ati ndandichimunzira. Awa zvaashatira ngekude kurohwa aya ndo wazomhanye kuuye kwani. Uyu wazotaura ngekunge adaidzwa ndiawo amangare nyaya yekushatirwa ngenyaya. Ndosaka tati titeere nyaya iyi titi mbuya tipedzawo yako ati zveshuwa Wanda. Ndakataudzana newe uyu chipota nemusana wangu. Amen. Kana kuti Iwe mamupurisa. kana une chawakashatirwa ngevhu ya defense yawakutaura kuti unofungire paivhu unoamangara. Tombozwa kuti ngezveidi here timboteere iyi yekuti iwe wakaenda koziya nemunhu womukadzi uchibva wabva neshamhu. Shamhu yacho yanga iri shamhu yemuterezi. Ndiri panapa chamususu iri ndakauya panapa ndakaisiya panapa zuro pachangamiri panapa zuro. Ezvi pamangwana wakamboya futi nedemo. Zvinoziya murume wangu. Makazorohwa here neshamhu? Wakaitora obva avhuna vachiti ndoro kwarowa ndiyo obva atsveta. Saka ndakauya nayo kuexhibit yekuti waiti manheru nhasi apararwi. And nhasi handisi kutorara pamba pane pandatorara. Nechiti kana kuipisa nopisa aparariki bainda pagariki madzira ndibasa kundipambira ngepangu panapa. Ndoita zvandoda. Pamusoro changamire. Ndoita zvandinoda. Ndinofunga ndane hembe yachitatu ndichiuye panapa. Ndichigadziriswa ndichangamire ngenyaya yemukadzi uyu. Takagarisana. Ya nhembe chitatu. Inini handina mhosva ndakamboya ndakamboya mudare muno ndichitongwa ndichangamire. Aya ndo anotondiunze muno. Handizivi kuti ndine chandakashayishira mukati meupenyu hwavo here. Handizivi kuti ndiri kumboashayishire papi. Kana dai ndine chandakakanganisira dai anga akwanisa kutaura mudare muno kuti shamwari une ichi chakandikanganisira icho. Ari kuti chawakandishaishira ndechekuti wakatondirowa ngekuti ndatora ivhu rekuakisa. Inini handina kuda kuarowa kutaura chokwadi chakanaka. Wakatore shamhu. Kutaura chokwadi chakanaka nauri kuarowa. Paya ndakakwira neroad ndichienda pa kudarika nepambuya Tupedzi paya paroad pekuti waya kwasekuru Nyasha uku nepambuya Tupedzi iroad inoenda pamusango yako paroad pamete paya nandakatobata emutango redo ndo ndakabata to ndadarika aya ndakaona agare pavharanda nambuya Tupedzi apa handina kuti mhoro hana kumboti makadini ndobva ndadarika pamutsambo pavo paya pendakamira ndichidare foni yangu handisi kuziva kuti aya pfungwa dzavo dzangandifungira ngedzipi ndikuita telefoni yangu ndatodarika vandaenda kwendaenda kumashop ndodzoka ndakadzoka baba angu inini akanga Achipira kuna Nyasha uko. eh Uchikwira neyo nebaipa yakudai. Eh ndo road ikuvumba kwangu ndichienda kumarange. Kwakuzopinde karodi kanodai kumutsamvu uko pamberi wechechi. Ah ipo baba ah ah. Wakanangisa ndege chako pa gate pambuya tupedzo yawo. Pekunange kuende panotengesera meti. Panotengesera meti paya paya. Eh ndo karodi kacho vanovuka nange kuende ipo. Ndo kuenda vana ndipo kuende kwa matoko kuya ku front page ko ndatendere kuende. Saka ndadaro baba akati ah no ndikude chi mfana zvawati waye mutengera chi masupa mai unoziva baba vangu haoni anonga aripo pamba ndotenge masupa angu ndo ari kutaura kuti anga asitenge doro awa kudzoka kuende uko hauko kwese kwekuzotenge doro kumberi kwakusina basa ini mistake ndakaita ngekuti ndakamira ndichidare phone call yangu aya munyaya dzawo dzaainadzo kuti achizive nyaya dzawo dzaainadzo anonga achizive nyaya dzawo but adonipinze panyaya isiri yani kana kwati mhoro kana kuti madini kana muti wari kutaura uwo ndaona apo wafuno danda rikari kuda Kwati mhoro kana maoko angu azobate kumuti iwo zvitondishamisa saka ndichazive kuti ndinoraramawo sei Tinondozwazwe mazwere etinoita. Ah, alright. Chendandinoti ndikutaurire eh, endai mugare zvakanaka. Imimi ivhu remuzi makatora handire mudishi kana kuzvo chanza pamaoko chete chete. Ngezvandazwa ini. Ini ndizvo anotaura kuti ndakapfaka atore ivhu pachuru chanza ivhu repachuru kudai. Imi wacho muroora makambo ndani makambouya futi namai Maponde here muchishupa? Ndiwo futi. Kana mukatarisa Ah, ah, one. Ndabvunza mai Maponde. Unozouya musi weSondo mbuya tipedza mboni. Simuka henyu mogarisana zvakanaka. Eh, regai nditi handiti mazi endai mogarisana endai mogarisana musabvunzana pamusoro penyaya yatiri kutaura iyi mugare murunyararo Ini ndaikumbira wangu pamusoro because Sunday mataura iyo ndonga ndiri munhu basa ndonga ndiri kubasa ndokwanisa kunga ndisipo ndiri kwaodzi kundokwendwadi saka imwe nguva Inouya zuva ripi? Zuva rakatosununguka. Haa kutopera kwemwedzi kunga 1 kana kuti 2. Ndo Musi wa one date rinenge date remusi wa one chinenge chiri chingani? Musi wa one chinenge chiri chingani? One. Two Saturday. Three Sunday. Yeah, ngatichiti 3 Sunday ndochikumbirawo. Kuuya musi wa three November. Eh, apa pese apa musango kana kumbotaudzana kana kumbotukana. Zvakawanda wanda kuti ndomuti ma ndakamuti ma ndomuti madii. Moramba makanyara. Rako rehandirobe. Sunga henyu. Katake chitatu. Tate. Chitatu. Basa chakanaka. Munodzoka ngoti Muri kuzi imwimwi ndimwai observer muri paune. Sunga henyu. Ah, muri kuti avari paune mimwe ichitotaudzana nawo. Sunga henyu. maita basa changamire. Pana muchitairi, pana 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 mudhara. Yeah. Tichkach TV inonakidza zvekuru.